Greetings everybody. Greetings everybody. Nasinga uya nenyaya inonakidza chaizvo. So nevari kutibata, just invite somebody. Just invite somebody. Just invite somebody. Nenyaya 2 minutes. 2 minutes. 2 minutes. Hatina kuwandisa. Invite someone. Invite someone. Share the someone. Tikangosvika mu 120, I'm starting. Pane nyaya pano. Baitanya ya pano. Tikangosvika 120. I'm starting. I've got an interesting story here. So just invite somebody, tag someone, call upon someone. Today we are going to talk about my relationships. I'm not going to talk much about marriage, but relationships. So in the latest, just look for someone and say, Bishop Kai, Kauya. Just invite someone. Just call someone. Time 67. Tikangowana vamwe vakangodaro so. Tobata ngotanga nyaya yacho nayo. Tobata ngoitanga. Tanzwane kuchema ma relationships. Tanzwane kusakosheswa. Ndazoblutikwa, ndazohinwe. Anodaira kumafo, anodaira paada, azodai. Just invite someone. Just invite somebody. We want to talk about this. I must start with that song. We want to talk about it. Just invite someone. Somebody, Bano Baitanyaya. Where? Zaneta nebudonza. Doli ne mastros my relationships. I think we need to settle these things once and for all. After hearing this broadcast, ukazenda zvako hapo ya Facebook uzokomplaina kuti ndazonzwa ino relationship vangotsvaga popularity zvisina basa. This topic must settle everything once and for all.
So invite that person. Watch your next ask for somebody that's in a relationship. But stuck like that. Just hold them. Just hold them. And so that 121 no maratanga. No maratanga. Unokoza mabila data wana. So davano chaisho. Nyasha uno. Uno tanzane. Nesto date kazira bana. No kazira nas. Mushetse. Itango siku za ndabara neshi. Ngoja baby uya online. Mushetsa. Mushetsa. I'm not a bad person. They say I'm a bad person, Bishop. I'm not a bad person. Indeed, I've done so much in this relationship. Yes, you are bad. You will know why today. You will know why. Anyone that wasn't posted all time, please. Those are the time to so that I can continue. Hello, Sarah. Malate. Sarah, boy, those are the 10 minutes. Trapa chip, Takasham. Those are Trapa chip. Okay. Let me commence. Greetings, everybody. Korabasta, 5. Thank you, Malate, Sarah. Okay, my name is Bishop Musa Keys. Nasida today again. He said, "Ari Simon Tambi." So that it only so this amaya which church I don't touch South Africa pan. Mchitanze munamara daru munaona ndino daru nasi no daru. Anditika saka dawa ne nyaya panapa yakanyasho naka. You know, it's so especially when you are a good person. When you are a good person, kunyanya. There are things that you do, not for yourself, but you do it for the sake of other people. There are things that you forced yourself to do. There are things that you forced yourself not to do because of your parents, because of your child, because of the society. There are people who know you as a bad person. There are people nekuti vakakuona vanoshipa mate. Izvezvi pa social media papa ndikataza foto rako. Akomana akataza foto rako so vanotomboenda ku profile yako kuda kuona kuti uri munhu akaita sei. Wakamuchinga zvakaita zvozvo. Vasikana vakakuona vanokuteera vanoda kuona kuti uri munhu akaita sei. There are people vasingade kukushaya mulife yako. But at the same time, there are other people who are going to something. It's true you are a bad person. People have been moving around like you are bad. And now we are also seeing this and you are sure you are a bad person. Why am I saying so? I am saying so because it is very true that you are a bad person in someone else's story. Iwewe hausimwari iwewe.
anouya pano panyika achiexpecta kufadza munhu wese. Mwari wacho paakambouya in the form of Jesus, akaporesa anorwara, akafamba achiita zvakanaka, according to St. Luke, and Jesus went about doing good. But Jesu akabva pano panyika sei? Imbiri ipi yakasiwa nevanhu concerning Jesu? Jesu akasiya mbiri yekuwa mbama nevanhu vaakasika. Akasvipirwa mate, vakamumoka, vakapiwa a choice to choose whether Jesus or Barabbas. You know the story, whether we're going to church and we see a boss, you know the Barabbas, a murderer, was chosen over Jesus. Despite everything good that he has ever done in his life. So kana Jesu akazviwanira vaverengi panyika. Kwa iwewe Diana sei uchifunga kuti unogona kushaya vaverengi pana. Never think people will love you because you've done something good. There are people who hate you for who you are, whether you've done well or you've done wrong. And there's nothing you can ever do which can make people love you well. Kana ukanzwa gona kuita sei, kana ukanzwa vaitira sei, unotori nevamwe vasingakude wakatombopa mari, uchifuratira so uchienda vakatara kutoidya emasaskamu. Saskamu riri kutaurwa ndiwe wewe, chinzi ndiwe saskamu. Atambira mari yako mumaoko so. Waita go out of your way kumupa chasara, anoshora kuti one anondisira ka $10. Not dadira ndika $10, nakanofunga ndikanondiitire. So ndauya kuzokuudza kuti yes, you are a bad person in someone else's story, but that should not be your problem. Even the Lord Jesus Christ, when he came on this earth, he failed to please everyone. Jesu paakabatwa, Peter akabuditsa bhemba akagwata nzeve yesoja mungikini pasi. Chaida kurira nzeve iyoyo imhaka iyi inhau yekuti Jesus has been good to Peter. You can't say anything stupid about Jesus in the hearing of St. Peter. Maria Magdalena anochema kana Jesu aroverwa pamuchinjikwa nekuti anozati Jesu ndiye akandidzingira 7 madhimoni anga ari mandiri. Maria mudzimai waJoseph anoti ndiye mwana wandakazvarawo firstborn yangu yaroverwa pamuchinjikwa. But kuine vamwe matax collectors, kune maJudha ari kuti ngaarovererwa hana basa. Dambudziko rako nderekuti you don't focus on those that love you. You focus on those who don't like you. You are always trying to prove yourself right to people. Let me tell you something, and let me give you a piece of advice. You are wasting your time. People who are never grateful will never be grateful, no matter what you have done. Even my diaspora, shedzana my diaspora, wanakunzana fufu, wanani, shedzana. Uriko Johnny, uriko UK, uriko Botswana. Ameno uriko Australia, Asia. I'm speaking right now. Kuva waenda ikoko every time chaunofunga vanhu vari kunoko. Uchivaitira zvakanaka, uchivaendesera vana vako kuzvikoro, vana vekwa maiguru, vana vakasiyiwa nemunun'una wako, vana vakazodii, vese ivavo you are taking care of them. And the most person are important in life yako uri kuneglecta, wausiri kuitira kana chakanaka is you. You are not doing yourself a favor. Kuva wakaenda ku South Africa every year panopera gore December unaenda chichanganibeki chako chakazara hembe nemipunga nemaspaghetti nemafurawa zvekunzira vanhu vari kumusha hembe dzevanhu veChristmas. Wakaenda 2006 pakatanga kuoma zvinhu muZimbabwe nanhasi hausati waonekana motikari yako. Unouya kuno kuZimbabwe wakabata mumaoko mune 30,000 rands, mune 50,000 rands dzinoshamisa. But paunongosvika kuno kuiri kukavha chikwereti chanhingi, vanhingi vakakwereta chakati kwavanhingi, nhingi arida kubhadharwa school fees, iwe wacho kana wifi musoro mako unenge usina. Une chidhino chinenge chabhishop somunhu womukadzi, chitisheti chiskipa chinenge chandakapfeka chinonyatsoanakapfeka zvinhu zvacho, chiskipa chako chinochi nechimwe chidhidhasi chinenge chikabanga so nematenisi kugumbo. Wakasungira chibhegi chine mari muchiuno so ndozvanonga wakurosesa bhodha wakaita izvo zvesvo. What are you doing? You are doing it for other people.
Vamwe vacho mu South Africa, you have never entered Dibonians. Vamwe vacho vastombori pano as I'm preaching, they are not here because they can't afford the data. Because every dollar that enters their pocket is for someone else. They budget for someone else. So you don't have self-love, you don't love yourself, and you expect people to love you when you don't appreciate yourself. When did you last eat your own pizza? When last did you enter a restaurant? When did you last do that? 10, 20 years down the line, vachatanga kuseka kuti chungura akaenda kuJoni haana kana 1 chakagadzira kumusha kana imba haana kutenga kana mota haana, aingotambisa mari. Havazogona kutaura kuti shuwa munhu uyu maresources ake akaperera patiri. Vanonzi vanhu. You will exhaust yourself working for people, depriving yourself of the same job. Ndiana akambokuranga ore zvauri Joni ikoko akambokuranga pa birthday yako ndiani iwewe. Kana kuti vanhu vane basa newe. Kumba kwenyu mimi akambokuranga pa birthday yako ndiani akakutengera something. Kandi inyaya yekuti pa group remori unozoka birthday. Everyone is expecting from you. Everyone is expecting from you. It's you who must do something on other people's birthdays. Even Komana does not even think of you on your birthday. Muskanawako does not think of you on your birthday. It is you who is always doing things for others. Every time Paulo tabira mali yako so yaka distribute kwa kare. And ukastart sapa equation hapana iwewe. Iwo Paulo chete parent, epamba Paulo kara. Ne mali mukaka. Now unochasasa ne mukaka uchisevereza so you can't even eat meat because you are thinking of people umushaka wakatsa. Yet those same people are not thinking about you. Ndauya kusokudza chokwadi nhasi kana ungazotaga mumwe munhu gara umutaga ndapari zvandada kutaura ndoda kuti uzive something ndoda kukupfumbatisa so chokwadi kuchibata so kana ukachiramba nhasi ukaramba kuti chokwadi chipinde mauri ndoda kutora iwo ndokukanda muchokwadi chacho unokwana. Listen to me. Ndoda kuti uzive kuti zvaunoswera uchizvifunda zvezvi kuti manje inini ndikasatumira kumusha vanhu vanobatana nei ino vanhu vanofanedzana kumusha Zimbabwe yakaoma usanyeperwe. Uri kuona zvandiri zvino kuZimbabwe kuno ndiri mupenyu, amai vako vapenyu, vapenyu ndandikwatumira something usanyeperwe no musatekisi usanyeperwe. Pa next door penyu vano vavakidzani wavo vavakidzana vacho vanga afa nenzara. Ndedzipi news dzawakanzwa kuti munhu muZimbabwe aita drop dead nenzara. Usanyeperwe navanhu uye usazvinyepera iwewe. Rekati kuti chokwadi iwewe kana uchifunga kuti vanhu vachafa nekuti iwe hauna chawaitira uri kuzvinyengera. Bhaibheri shoko raMwari rinotaura richiti kana munhu achifunga kuti iye chinhu iye asiri chinhu anozvinyengera. Kuzvinyengera kwako ndiko kwandida kukuudza mwanasikana mwanakomana. Ndoda kuti uzive kuti the day you shall die, those people you were taking care of will cry. Some of them will faint. Some of them will refuse to eat until the day you shall be buried. Some 2 days later, some of them will also be refusing to eat. But trust in me, life will go on after you have died. People will move on. Vacharamba sadza. But vapedza kuramba sadza vachazodya futi usipo. Vachaseka, vachaenda kushokwa mutambi nekwamacheso, vachatouya kuchechi voposta kuti revival na bishop enge ichinakidza. People will move on at the end of the day. If you don't know that, I'm here to tell you something. I have visited many funerals. I have preached. Nguva yemaspeech I've heard vakuru vemakambani kwemufi vachitaura kuti gwanza rasiyiwa nemufi hakuna acharivhara. Our company will never be the same. And if what chagona kuendera mberi asipo munhu ndiani angafire gwanza rake pozi mashandiro aita hakuna umwe aizvigona. Mukuru wehama kumba kwenyu aitaura kuti shuwa ndiani achatichengeta ndiwo waitoya mai vedu ndisu taitokutarisira kubva kwaari
aitira munhu wose zvakanaka. Utadza kutaura na mbate ena munogarisa pasi. Trust me. Iwewe unyapera kumbomuka kuvakafa uri chipokoro dongorera kukambani kwaukasiya musi wemande wacho. Uchaona kuine munyowani ari kushanda muofisi yawakasiya iwewe. Asitoudzwa nabosi angachitaura parufu rwako kuti gwanza rawasiya hakuna acharivhara. Rinovharwa. Ndeipi kambani yawakanzwa yakavharwa munhu aimboshanda ikoko akafa. People will move on after you are gone. This is the life that you have. You will never hear a pastor telling you what I'm telling you today. Church ya unosupporta. Church ya unosupporta tichifambira mberi, tichibhadhira marent house nemari dzako iwewe. Ndoda kukuudza kuti fungawo kuti iwewe uripowo muequation. Hakuna kufunga church, funga mai wako, funga mwana wako, funga boyfriend yako. Think also about you. Where are you in the equation of your life? Uripapiwo. Hama dzauchasiya idzodzo kana wafa dzichaenderera mberi. Mwana wako waufunga rasisara sina muchengeti achakura usipo. Achanetseka hongu but haasi kuzofa ndaiwe wafa. Acharamba ari mupenyu. Kana uri munhu wechikadzi ukafa, baba vake kana akuzochata vachataura pamuchato vakabata microphone yandakabata ine. Shila naye wako uripo mwezi wako. Uone zvaita mwana. Chingwa chemedza chi. Ari kuti Shila dai wauya. Waonawo kunakidza kuri kuita muchato. Vanhu vachatochata wafa. So if you think that life will stop because you have died, you are deceiving yourself. Have time for yourself. Some of you unechiwa relationship chinotemesa musoro zvekuti ukabhunotikwa, ukambonzwa taure nemi, ukaposta message inodairwa kusura mangwana, une stresi, uyaruda school fees mwana watete, mwana wako ameno zvari kunetsana na baba vake futi vakakurasisa vaiva yada kuenda kuna baba vake, hama dzako dzikuti udafotiraiza. Kuchechi hanzi Maria Building Fund tiri kuvaka chechi. Zvese izvozvo hapana pauri papa vanhu. You are just dispersing your energy to people. What about you? Am I saying don't help people? God forbid. You must help them. Maybe God has made you a breadwinner of that family. But I'm here to challenge you not to neglect Munanonzi Wewe in the equation. That body that you are using to work, to supply others with a good living, that body also needs to be respected and be appreciated. Some of you are still angry because Mr. Valentine's Day, nothing was given to you. You were expecting even a Valentine's message, it did not come. You were expecting chidoricha chitedibie, chichubuka na chichena. Wakati piwa ne chitedibie, hauna upiwa chitedibie. And you are very angry that it did not happen. But I've got a question for you, dear girl. Ndimuno yoda Valentine Day, so nanya basa na mani. Ndimuno ida imi. Na iwe basi mu shop mwe kana wapinda uchita kutenga chitedibie chako, vanokubvunza kuti kutengerani. Ukati ndechangu ukurambidza kuti bla tumuno mutiri kuda vanhu vari kuda kutenga, vada kutengera vanhu. Iwo unofana kutengerwa nasamwari kuda munhu. Vanorambidza ere kandi vanongotengesa. Ndoda kufunga kuti vanongotengesa. Saka iwewe takakutadzisa kuzvitengera chitedibie chako chi anonochida. Why didn't you have time to respect yourself and appreciate yourself? That I love my boyfriend, I love my husband, I love relatives, I love his relatives, I love my own relatives. Saka ndonostenga to pinda mshopo mwemye, tora chitedibie, kanda mbasket, chitroli chako, bata zvimachokoreti, kanda mbasket, bata zvimatauro zviye, kanda mbasket, chirozi chako chiye, kanda mbasket, kusvika patini mari $78 iwe ketu ja. Happy Valentine's to me. Svika pambedha zviwaridze pambedha. Pipa kufara. Tora chitedibie chako kurongedza. Wozvirespecta, wozviappreciata. How good? If you can't respect yourself, why do you expect other people to respect you?
Listen to me. Get this right. Kana uchigona uwachapa status yako. No one in this world will ever give you the respect that is beyond the respect that you give yourself. The measure you use on yourself is the measure that everyone else will use on you, or even below that. So that you will tanga to respect and appreciate yourself. Don't expect people to appreciate you. Listen to me. Listen to me. Listen to me. Even by birthday, that would set new couch. Every year, muswa birthday rako in January. Saka December papa pa unofara sungira 50% kanorwa January. Sungira waya rako rekuzviita happy birthday kana nguva yacho yakwana. Pagore pawashandira vanhu vesara uchiitira vanhu vesara muswe birthday rako ngapawanike 100 inodonha kuti pe yokuzviitira iwewe. Usingo nguva ichingokwana musi wacho iwoyo whether bene zvaada kukuitira kana hana kana asina, thank God the better. Don't even take him out. Don't take even your child out. Take yourself out. I like speakers. 12, 15 speakers. Go buy your best phone every year. The one phone go change the phone, but better than bago. You go change one newe. Change it for yourself. Love yourself. You follow get the dress language. 2016 birthday, 2017, 2019, 2020, 2022. Respect yourself. Otherwise, no one is going to respect you. Now we have around shipets. Nothing super guys. Now what about Mr. Win? They got 28 minutes. Because around 20 minutes or so, then I took a pan up. I want to get out of your way. Now go to Sirachokwadi. To Sarah digest tonight. My diaries, listen to me. Vesa na batare inotikana munhu achifunga kuti iye chinhu iye asiri chinhu anozvinyengera. Wakamboita here munhu mulife mako anokuda zvisingaite zvekuti anofunga kutoti maakudanana iwe usingamude, zvekuti anotokufonera achikubvunza kuti why are you not calling me nowadays, and you're like, calling you for what? Why should I call you? But unozongonyara unozitawo munhu kwaye anditika but no, I'm very busy. I will call you one day. Unongondifonerawo kani na iwe. I just miss your voice, and you're like, anoziva here value airtime munhu. Wakamboita here munhu kuti anogona kuzokufonera kuti inde wandidzimira phone, and you're like, kukudzimira phone inini chemoya uzotaura futi. Kudzimira phone une value inosvikapo kuti inini ndingakudzimira phone. Ndokoniwa kuti vanhu vese vanokosha mulife mangu neuri ndikudzimira iwe phone for what? Kune vanhu vanozviisa panzvimbo yavasiri mulife mako iwe. Kana ndadai so ndofunga uri kunyatsozviona. Kune vamwe vanhu kuti anokuvhizitira so naso avhizita kusana mangwana avhizita ozoti dai we shamwari nika andichatomboyamba kwako because you are umbondivhizitirawo, and you're like, come on, you think you are so worthy zvokuti inini ndofana ndichikuvhizitira. Unozoti no, I will visit you one day. Unonyara anti na Joanna unodzi I miss you so much. Unozoti ndiriko ukana munhu wati ukati I miss you munhu akati ndiriko haasi kukumisa kadairiro kemunhu asi kari kudairwa nemunhu asina basa newe uzozviziva izvozvo. Ukangoti I miss you munhu akati handiriko wani kana ndandisipo izati munhu yana basa newe, right? Mawirirana neni ndada kuchipindigura dzoke kwauri izvozvo ndo zvinhu zvaunotoita iwewe futi mulife yamwari. Unogona kuzvipositiona mulife yemunhu iye asina kukupa that position. Ndoda kuti uzive something today. Kune vanhu vekuti unovada zvisingaite, angave boyfriend, ingave hama, ingave friend. Unogona kumuda zvisingaite zvekuti you put them first. Ukanzoti arwara unomhanya kuchipatara wazoti madoctor ude kutobvunza what exactly is going wrong with her, so what should be done, how much is it, okay inini hamna mari yakawanda, I've got 300 ndichatsvaga imwe. Ugomhanya zvinogona kuitika kuti anogona kudaro muupenyu hwako futi.
But ziva futhi kuti zvinokwanisa kuvanhu vasiriyo. Eko. Nepa unozobuda. I don't know what's going on with my network here. God help me. Unotozomudza ndiwo kuti ndabuda muchipatara. Over there we thank God. Ndoda kuti uzvizive kuti wakazvinyengera kuti uri chinhu kwaari. The way you love people may not be the same way they love you. And that is your own responsibility to discover who really loves you and who doesn't. The fact that you love someone doesn't mean that they will love you the same way. Dzidza kuzvirespecta. Saka that even self-love. And yes, you are a bad person if you do not know who to die for and who not to die for. Unazizera noko utori neshama risingatomuzoti iwo uri shamwari yake. Paanonzi ngaatawe my friends aka mentioning, but you want to are the first priority in life mako. You go out of your way because of them. And iye akatoziva kuti iwo unovabatsira. Saka every time paaneta nida ndokufonera, not because anokuda, but anoziva kuti unomuda and you are ready to help. Saka anokufonera nekuti unokwanisa kuhelpa, not because unokosha. Imagine not to far. I'm the only person who is so close to that person. Even everything, chinongeteka kwa hari chiri bad. Shut up. Don't even know yourself. Check kuti pawakapinda nemadzudzu akaitei. Kana asina kuuya, don't blame them. You don't mean to them what you think. So unofunga kuti uri to someone may not be the same. Dambudziko mu relationship ndekunge iwe wada munhu kudarika madira ane kuita. Unafara kuti relationship unogona kuitora ukaiisa pane imwe level ukafuata maako pane imwe level pamusiri. Saka when are we seeing your people? And he's like, seeing whose people? You think chemoyo man I pretty soon we'll see. You are not being prioritized the same way you think you prioritize that person. Is it bad to love people that much? It's not bad. But it's not wise to expect the same measure from them, because you will be the most frustrated and disappointed person in your life. No doubt you in a relationship, every time when you have got an argument, the other part is ready to say, if it's not working, then let's break it. Ziva, you are not a priority in their life. And because you are a fool, you rush with, no, let's fix things. No, I don't mean that way. It means they are not pained. They are not afraid of losing you. And I want to tell you something. If watch something Pastor does not. If you are afraid of losing someone, it means you have already lost them. It's just a matter of time. If you are afraid, I'll repeat this. If you are afraid of losing someone, it means you have already lost them. It's just a matter of time. Chamboita kuti utye kumuluza inawe kuti ane ma signs are sure ekuti unogona kumuluza. Now yakuzukudza kuti zvide first. And listen to me. The moment you begin to love and appreciate yourself, you will also have a better understanding of how to love other people. People who hate themselves, people who don't like and who don't appreciate themselves, do not really know how to love other people. Askana musache kuzvipisa musoro kana muchibelieve nezvekurukwa. Rukwa. Kana uchibelieve makeup usache kuti mari inopera penda itamushe. Look good. Some of you are stressed because of other people's issues. You don't dress well because you are afraid because you know dura. And the more you are doing like that, you have also a frustrating relationship. The more you are getting into those struggles, the more you are aging. The more it is difficult to love you because you don't have self-love. The more you die before your time. Most of you don't love yourself. So what you die before your time. Look your best. This is the only life that you have.
Yekudenga uzotinorarama sei takangoudzwa chete kuti kunoendwa sei. Zvokuti kunorarama sei hatizivi isu. Yepano ndo inozikana kuti inorarama sei. Learn to appreciate yourself. After working for everyone, think of yourself as well. After loving everyone, think of yourself as well. Learn to appreciate yourself. Learn to love yourself. Don't deprive yourself nezvinhu zvinonaka. Tengawo mabhisiketi iwaya unoona ari muchikadhibhokisi aya. Mbotenga umbodzwa ranta sei. Let me tell you something chimwe chokwadi chinorwadza chisingataura namafundiso. Kana relationship yaonaka haisi kushanda, leave it. Kana wao heartbreakwa, admit that you are heartbroken. Don't try to resist the pain. Grieve. Cry if you are to cry. Kana wapedza izvozvo, heal fast and love again. Good people are out there. Sanyeperwe nema feelings ako, sanyeperwe nevanhu kuti vanhu vakadzi vakanaka kusina mazuva variko vakadzi vakanaka. They are there. Varume vanogona kukutreata as a queen. They are there out there. And some of the people that are ill-treating you, it's not because they are bad people. No, they have not been made to love you. Ukutokanganisa ukutopedzera nguva mukadzi anofana kuuya mulife yemunhu iyeye zvokuti mukadzi iyeye akatozopinda achatodiwa zvokuti iwe unashamisika kuti munhu anotoda kuda iso haana kutumirwa kuda iwe. But problem yako, you are not ready to admit that that person has not been sent for you. As long as you are stuck in a wrong place, you shall always be at the wrong side. People will say you are a bad person. Because uchanga uri panzvimbo yausiri kuappreciate, yausiri kudiwa, uchareacta, uchanze uri munhu akaipa. Listen to me as I'm closing. Learn to know when it is time to move on. Learn to know when it is time to let go. Unorambirira parelationship one iyoyo, ugojungwa, ugohurirwa, ugonzi sorry, ugohurirwa, ugonzi sorry futi, ugohurirwa, ugonzi sorry futi, ugohurirwa, ugonzi tazvawafunga. Kusvikira usisina any part in a feeling yerudo wapasiwa. The next person who is coming in your life, they have nothing else to appreciate. Your heart has been destroyed by other people. Learn to have self-love and appreciate yourself. So for the question, you can applaud as I'm finishing so that I can answer and respond to it as I'm about to close. Learn to respect yourself. Do not allow people to disrespect you. Pane dzimwe nguva fanike imwe nechikadzitarisa kuno. Pane dzimwe nguva dzaunofana kudzidza kuona kuti hazvichaita chikasika iwe. It's not working, I'm moving away. Save yourself the humiliation. Walk away. Respect yourself. Take the pride away. Go and deny you. You grieve but less. You are very, very precious. You're so beautiful. You are lovable. You are marriable. But you are in a wrong place. So you always appear as a bad person. You will always be yelling because you know what I said. But you don't know. I want you to learn to respect yourself. You can each person repeat this. Relationship is supposed to be a blessing to your life. The moment it ceases to be a blessing, it becomes a curse. Ukaona usachakwanise kurara because you are hurt, then it's a problem. That relationship yagarisa. Let me put my number here.
Okay, so Kanapana and a question. You can ask the question before I log out. Is there any question here? Okay. I think upon a question, I hope you've been blessed. You can get in touch with me. For those who love praying, we are having prayers at 58 Bannister Road, Braeside, Harare, every Saturday evening. You can join us. You can call on the number that is on the screen. May God bless you so much. Thank you, Sister Mary, and the team behind. God bless you so much. Everyone that has been watching, salutations to you. Lavenda Mpariwa, thank you so much for coming on. God bless you. BMC.